Daddy, tanzonenzara. Asi ndakwenda next door unotamba. Alright mwanangu. Good night, Daddy. Mama uchadzoka rini? Ndatswa mama nyinyi. Vachoya mwana wangu. Kana zvinhu zvanaka. Manje vanouya mama wako. Mira kani mukadzi wangu. Usatize kani namwe inopera ndichashandawo kani please. Ndine basa kandakawana kemugoti. Amai mwana musaende kani please. Munondiziya ndega kani. Baby please usandiziye. Please. Ndichasvika rini ndichinyebera mwana wangu. Nenyaya yamai vake. Asi nchamudza sei manje kuti amai ake vakatiza nzara pamba pana. Ini nhamo yangu iyi. Ndoita sei? Ndinanopfugama here kuma ancestors angu aya kumakuwa kundinyatsobvuma kuti madhara. Zvandiremera ini. Kana murimi makandisunga madhara. Ameno man. Apa hapana kana anoda kundibatsirawo. Usamakomi bag kana adaire. Upenyu mutoro wako man. Rega ndimboenda hangu kumashops. Ndimunotandara kumashops. My ladies, POS is Samurakuna because the cash yakazara, hamufi makaipedza. Iwe, mfana ari kufamba uko, hasi mfana mandemva ira. Musukuru uya. Ndicho wena. Hey, baba mandemva, iwe, mandemva. Hey, iwe. Yakoda. Asa uda kundiseka futi. Pamberi pevanhu, pamberi pemabhebha ake pa. Sekuru soko. Pane ka business idea kandokufunga makandibatsira nako baba ndogona kubuda. Ndikuda ka capital kakadiki ke $100 chete. Ewe, mfana, takakudza kuti nhamo yako ipere. Chingoya ndingokurombesa. Urondotora mukadzi wako. Mukadzi wako akanyanyonakisa. Audiseve mukadzi akanaka kudai. Nenhamo yaonayo. Zvife zvakaita izvozvo. Mukadzi wangu inandirombe baba. Handiite izvozvo. Ndinoenda kuchechi nini. Mudara kana musingade nemari yenyu yokuromba it's okay. It's fine. Tichasangana chete mulife umu. Mwari haasiwo munhu wano. Iwewe, ramba. Uchazoona hako. Uchadzoka. Tichasangana one day nda someone. Mukundisize too much. Kule, murisei. Iwe, uri mpenyu? Ndiri fit kunge honda. Live and kicking, ndiripo, utano uri panzvimbo. Kwakuzenge, unongonetsikana up to now. Asati zvabhadhara here. Migodi haisi kucherwa here. Asi mvura hamusi kubata mvura pasi apa. Muriseko. As you can see, hapana chinonetsa. Ndakakutarisa mandevo. Ndichiri kuona nhamo pauri. Nhamo iri ngomanifesta pauri. Everywhere you go, nhamo follows. Young man. Saka uri kuita nezvemazuva ano zvekukanyadhaka here. Saka uri kushandepi? Uri kucherepi migodi? Long time izvo madhira ndakasiya kudhara izvo. Now ndikuita zvema NGOs. Last week ndanditori kuChina. Kuma meetings. Ndikutombofamba hangu kunotsvaka makanika. Motikari yangu kata pakati peroad saka handisi kuziva kuti chii. Zvokubata maoiri izvi tichazvigoneka izvi. Takutotsvaga vanhu vekubhadhara wava nemota iwewe? Inga Mwari anosimudza marombe kubva mumagorova. And ndiri kuita futi zvekuexporta marhino, malions, mazebras kuVenezuela, Italy, France, Benin, yes.
Okay. Alright. Ya plus ndini ka ndikuimpota ma-Starlink munomu in partnership na Elon Musk ya. Saka tisitine tenda iyoyo munomu. Saka wakurema kanaye mzukuru wangu. Wakupisa. Kupisa kudarika stove. Saka wasikudaireka na one baby randinara. Mbotora wanika. Isu tichaita zvemabebere. We are now focused ne cash. Nema business edu aya. Not zvema baby type zenye. No. Okay, sure. Girls, go. Ede. Chimbosudukai. Saka hona kai wewe. Pane kamsangano kempinga ka. Karikuitwa ku Victoria Falls. Sasa wataura zvema rhino, lions and what. Munogona kusangana nemamwe ma-business mogoka. Mungo lenga musangana Saka zviri kuitwa rini zvamutaura bosi schedule yangu ma1 chatombobata PA wangu ndione kuti zvakamira sei pamadates apa. Yeah, but Victoria Falls Hotel, I'm so 15 May. Okay, I'll see. Let me rush ka. Ko, ude kuperekedzwa remsokoro kunotsvaga makanika ikoko. No thanks. Padhuze ndatosvika padhuze apa. Why don't you try to be a real one? Why don't you try to be real one? Mwana anosumudza marondo bva muguru asi akafa akunda mari yangu yekuromba manje rakatigomona kusangana kana ane bhegi rakareba ndichingobva ikoko ndotsaka nchimunonedza tsoka ndakanoona ng'anga yangu sekuru madhusa anenge akonhwa navafana vanenge venegoti kuita zvemari no. And say, you export my rhino, lions. Mama ndevu, kuzomandedza faster kwakanaka here. Kwakanaka baba. Pakaipa baba, pakaipa. Ndakasangana na soko kanezurowa wangu. Ndakazvitombinga kapamberi pake nemabhebha ake wangu. Tingazobudisa nhamo dzedu here dzekuchera migodhi idzi nokukanya dhaka. Iwe? Baba, isu sine nhamo dzedu idzi. Pakaipa baba. Saka akandinvita hanzi kune chimwe business meeting here chembinga. Ndakatomuratidza kuti ndakurema kana iye akatosara akaunyana face kutange chigubhu chatsva. Ndamuratidza ndakurema baba kupfuura coffin. Iwe kudarika chitunha. Saka onaka wangu manyaya iripo manje kuti handina sutu wangu. Padiwa masutu baba. Toenda takapfeka masutu ka. Baba, sutu haisi nyaya. Sutu ndotsvaga. Mangwana ndakamukira kwatezvarawo. Tezvarako zvinobuda here? Bhozi iwewo manje onaka hauna kupedza urora. Wangoendesa $10 etsvakira kuno wangu. Towina. Ndouya nayo satye. Tezvara anondipa. Iwe kune doro rembinga. Chikafu chembinga, seafood. Yeah. Mushroom, sese baba. Not zvedu zvokuswera tichidya sadza nesupu izvo, sadza nemachanks. Tobveko kuti ane matumbu baba. Nematama. Chikafu chemene, chembinga, muhotera ka ku Victoria Falls. Chabva ikoko baba tine matama baba. Iwe, miraone. But pane yandirikugaya manje, kuti zvinyatsobuda ka. Iweyo mudhara ka. Ndionongori bodyguard rangu manje. Kuti chinyatsotyisidzira vanhu. Saka pauda kuti iwewo utsvage chitoy gun manje. Nemabhimpo, sutu yeblack. Iwe. Vachatiza vese kuti mbinga dzapindira. Toy gun haisi nyaya. Mwana wangu anayo yakapiwa kuchechi sepresent. Saka tongoshandisa iyoyo. Saka bo baba ndonyama yo. Saka masutu mati munosota nti mangwana? Bo baba, kopa mota, toenda seba mota. Ya mota ndinopiwa ya chief vintage cha landlord chache. Ya bosi ndakapedza kakubhadhara chikwereti cherendi zvisu. Ya tongodira 5 liter wangu. But 5 liter inosvika here. Hatiti zvokuzodzimirwa pakati perodhi ka. Baba
totoita budget baba, totofamba tichinyutura baba kuti zvibude. Bosi kwatikuenda uchasangana nevanhu pamwe chapiwa mabasa, toba futi doro, toba chikafu, todya. Baba makadiko baba. Mukwasha wandifunga onhasi asi wauya kuzobvisa mari iraura here nguva yafamba kai. Ndodzoka baba kana ndapedza dhiri randikuda kuita. Dhiri ripi iwe? Madhiri ako haapereka. Baba ndikanyaya ka ndachikumbira ukatuma sutu aya munoendesa kuchecha. Ndakupfeka for 2 days. Iwe unopenga here iwe? Ndaunosangana nemukuru wenyika. Sapano nge ndakachena ndakapfeka masutu. Ndichikopedza dhiri rangu ndobva ndatongovoya kuzorura ka. Amai. Uyai nemasutu. Wati mangani? Tu baba. Nemabhandi acho, nemabelts, neboots, neperfume. Mabhandi, neboots, neperfume. Hunde. Giraffe. Icho chibaba. Mandevu chibaba baba. Mania. Masutu tapfeka, toigana munayo, mota takapiwa, saka tichade. Nasitiri mbinga baba, tikunogadzira history baba. Vachanopfidza nesu ikoko, vachafenda. Yes baba. Tunopedzera. Vanonoona mahora nasi baba. Ndinenge ndichinyeba zvakaipa. Nekuba baba tufana unoba nekudya. Obviously ka. Kunyeba plus kuba nekudya baba. Tunopedzera nasi koko nezvimatoy guns. Nesutu idzi vanona hora. Zvaita guys, handei. Baba Mandela. Baba Mandela wachikoro. Baba Mandela wapirwa. Baba Mandela wachikoro. Baba Mandela wapirwa. Ndakapirwa utsenga, ndakachema mawe, ndakapirwa utsenga. Iwe soko, kuvafana vako havasvike, muzukuru wako wacho, wawatanda zvemaraino nemabhafalo, havasvike here? Mfane ane bhegi plus akuita zvemaraino, lions, zebras. Vafana vadiki vachangotanga. Vakaipa. Ari kusvika mai manje muzukuru wangu chaiye. Mwana wehanzvadzi yangu chaiye. Ndakarowa hosi, ndakapirwa utsenga, ndakachema mawe, ndakapirwa utsenga. Hello everyone. Yes, ndini munhu wacho, Baba Mandebvu. Munhu wese ngamwe zvaanoda muno. Uyu ndiyaka muzukuru wangu anachitaura nezvake. Mandebvu ya. Wamufana wama-lions, marhino. Oh, okay. Ndiye wacho exporter, ma-lions, ma-rhino, ma-zebra. Okay. Sako nemari kana young man. Mari yakazara panapa. Tungwe mari nawo, plus ma-lions nema-zebra iwaya nema-rhino. Tungo exporter, Madhira akwaya? Anopisa kamadhira. So tell me mfano wangu nezve ma-rhinos. Ozi inini kandini boss we-anti-poaching ka. Saka ma-rhino atoshayika mfano wangu ayuta mashoma. Saka I think makatudza munoona tibatsirane ne-information kuti ari kufamba sei. Muri we... Okay. Inini zvangu ndinoita nezvemigodhi noti zvemarhino. Marhino ndongomaona mabhuku nemama-TV. Polisi uyembate munhu anoita nezvemarhino anozonyatsotudza nyaya dzake ari kumberi. I think mapocha chaiwo. Vakomana inini hangu handina chitandinazvo, ndachitamba zvangu. Plus zvese zviri pandiri ifeki ndahaya. Ndiregerere boys. Please boys. Sekuru ndibasirewo kusoko, ndibasirewo seko. Ndazviziva. Uchafana meme hamuna kana plan. Kungonyemba chete. Sungwa iwe. Ana Mandebvu, hapana chinobuda apa.
ungofa uchironga. Enda mukati waiwa kuita best man. Handina chani Please tiregerewo handisive nini. So Handisive festo. Tambokusive. Wana wangu mudiki hatina ufu kumba izvezvi. Masuta atapfeka, masuta atezora wangu ana mari atina ana chatinacho please. Handisive tiregerewo. Mandembona nyaya dzako kana nyaya dzakuona otisungisa manje.